Ndataura nyaya yadhokota chichakaita. Panyaya yadhokota baibe mudaro wangu is far as I know. Raw yekuti mapostora rekodha takarekodhera pabig beat bekara. And maizi. Then the first one yekuti wazitanga kudhonzi yapinda dhokota yapinda mudanzo. It was Mad Man of Sin. That's what I'm saying. Chichakaitika na Mad Man chichakaita. Chakaitika ndechekuti Mad Man wakaona kuti melody yakapewa. Vamixa beat nima vocals vakanda chiuwana. Then song became a hit. And Mon. I'm not going to remix, but it was a combination between you and. I watching that remix. Yes, the combination of PTK. It was a misunderstanding, but. Misunderstanding nani. Mimi is a but you see, Rabuda, Rabatwa, Imimi, in a PTK, Jimmy Magapress, you know, my own, you do good. But you might go there. He died a good long big, it was just vocals. Really? 2026, 2027. So 2006, 2007. Yeah. Those were the days. Alright, one of them 2007. You were in 19 years. 19 years. 1920. PTK Akatanga. PTK Akatanga 2013. Saka ona ka wa kunyeba PTK Akatanga 2008. 2008 ndo bakatanga kuita maworks but those are kutaura that's true because yanga ayo usati that's true ka yo what akatanga 2013 kuti azozikana ndipiti aiwa zvinei kuti kuzikana nekutanga zvinei kutanga cheko kwakatanga 2006 kupi pabit bekari kona baba befa yamunana zata aite chiipapo baba ita zveuti Tyre nini akataura pa interview iripo Gweja yangu pa Facebook zvamai manje iyo apo mablango mira inaro ayo uya kuno kana uchida kutaura inida kuvuta zvisimbo iwewe une makuri mangani inini 33 yes dokana 2006 on mango mangani 2006 and 16 bonga kurekodi ngenda kurekodi kupi pa beat bekari ichinzi beat bekari music yawaire kudenzi music inini nasana divine kuti inonzi Zimdancehall because wakusakwanisa yainzi eben grooves madezi acho maona dhokota it was like in acapella because vanhu vaimba zvandoziya yaya mawana dhokota mapostora aya muna second pana ma 24 second average Mbare pamba pano pana Mad Minox pesufa sound raitokuridzwa pati mablango anga atovhanika sini anga wabva nako kairekoda ma CD kakatozodiwa kani kako waize kuti player music then apa uri kurekoda ukuisa on CD not on tape on CD mapostora aitopfura unzo apana kutora mavocals kutora mapostora aitopfura and vamira mapostora evo vauya vapowa mic if I remember ana potato akatozozviita futa nditi iyo manzati sister eli dance memo akabva rekoda futi right so beat racho rakarekodwa aisiyanga zvima punani rhythm song yeyaka zobva pakazoplaya yaidziki 3 FM Power FM zobva pakazoplaya song yachi zobva paipinda paradio pese everyday makuseni pabreakfast show yacho yaitwa iyo zobva aichiti Dr. Zoba ndiyaitanga kuplay aingoplay ka small piece sokuti maona dhokota chini ndo chasini kuzoita noise kwakaita but song yayaka yanga yato recordwa kudhara vanhu mna second kana mambuya vakaisa kuredi chana 10 ndechekutenga record kunzwa T1 cameraman woku ZBC takatompa masidi takatoita interview pa TV unzwa mapostora pakazouya achiti kuda mari vakauya kupi avanaenda kumba kwapitikira nakumba kwati vakaona second ndo vakaiziya kwavakaita sei kwavakaita dhiri kwavakaimba zvavakanzwa zvakurira paredi but that's what you thought nandiripo kaini ini chimana ndikuza Zimbabwe Zimbabwe unoti as an artist ndokwanisa kurekoda one song 5 different studios mukunzwa inini
I claim kuti song iyi yakanaka kurekodi kwa beat baker na PTK nini anditi tiriko beat baker but akazi popularizer because this one is a number one DJ in the Zimbabwe. Mune ma 16 years. Mune ma 16 years. Right, yes. Mfana akabva musho. Upi? PTK akabva musho. Anabva kumusho. Haiwe. 2006 kuiza mushe. 2006 kuiza mushe. Dada tandilipa baya. Kuiza mushe. Chitopeka maniform e blue. Computer chaja. Chine boxes out gombazo. 2006 pane munhu angane computer mbare mu. Mama sina computer but yeriko. Iwe. Aiwa inyayeke to be continued sin ineda said. Aisi to be continued. Nyaya yakatopera kudhara. Vaisiya. Abari mzatsi amwe mudhara wangu. Because not is an artist. Mukona ndokona kwasa kurekoda song you. Ndokutsamwa sei. Izvo kune boys name rhythm tour kurineza ndokona kurisa ipapo. Ndinokwa seamless futi. Ndokona kurisa papo futi where the song yangu inini. I can customize the rhythm ndikuitwa ipapo. But I tell you. But imamsikaze kuti izotanga kunonzi awaona here even Juice akazoiba futi. Yabva futi kwatiri yakaenda kupi? Yakambotenderera zvayo marauzi ayo zvayo. Yakambotenderera sha. Song yana kunza yataporira pa radio. Zobva ndiyakariza radio. Zobva. Inini vanhu. Amusiri imi makairidze imi. That's what you claim, my. Hatisi kuclaim. Wait, mune imwe yamwina yeyo. Aiwa, mune master song yo. Mune master. Ndinai. I can do that. Ndine master isina ku remix. I can do that. Mina I can say that. Ndine master isina ku remix. Vachiti toimba. And they knew. Isina ku master. And they knew. Aiwa, they've done it before. Isina ku master. Isina kubiswa pekuti makutanga kurekode. My voices avo. I have that CD. Ndakatopa bisa. Ndine original tape yacho. CD yacho. Kumba kwedu kuna sekundi. Alright. Imi mune master yenyu. Tinayo nemabheka first acho. Iwe. Baito yacho ningiri. Iwe. Munayi mutati pamarekodi raibhekari. Nobikwa beat baker. Ndokwatangira PTK kwatangira Tyre figures. Yana kwati divise vakuneza. 2006 man. 2006. Tirwana uchikoro. PTK record music nonzi. I record music because kwakusana yainzi urban grooves. And sniper madeza yainzi. Wanaonyebera sniper. Kurenzi usaite mwana wekumanikidza. Song yakaitsa sniper mbiri maichisamba achibata kuti majaivi. Unoziva takaita mbiri yacho kupi? City Sports Center. Yes. But do you have proof? Nana bango. I have proof. I'm the Now kukutaura bvunza sniper kuti mbiri yake yakabva. Personally, I can look for the files. Listen, I can tell you the find history. it. I can find the person wakaimba vacho ivavo. He was there. Mira ndakutaura. Uda kuti tende ndokuraidza kuti anogara vanhu. Naka makamuri wakatenga imba yana shuga daginya. Baginya. Muna makamuri. Ndokuendesa vakatenga vaitengesa manhingi makapu edhaka. Vananguka musazvinyebereva. PTK kana ane mbiri yekuda kudzoka ka ngasadzoke zvichitsaka-tsaka. Ichitsaka chavakuita ichi. Achitsaka mndarangu. Vati ngotaurawo zvinhu zviri complex. Zvangu fana kuti zvaita complex hapana complex. Pane munhu anoimba song kugivesh, oimba song kuChusport, ozoimba song kwaMinox. Then kwaMinox ndoka inozitira mbiri. Yo sazoti ndatanga ndini ka wadi kuitanga wakaimba kwakaitwa kwako wadi kuibudise wakanoti mbiri. Alright, mira. Ndana katanga Zimdancehall. Katanga Zimdancehall. Yes. Unozira chokwadi ka. Inini netotaura kuti ndine katotanga Zimdancehall. Iwe ane madhiza ngaitaura. Kore ripi? 2006. Unoziva munhu anonzi Youth. Slack Youth. We don't know about Youth. Ndiye akatanga vanogara kuimba. Anozviti. Ndiye akatanga. Wingidi anotaura futi. Sniper anotaura futi. Wingidi anambotanga Zimdancehall. Wingidi anamboimba Zimdancehall. Wingidi aimba dancehall. Rhythm yereggae yekuJamaica. Kunzwa.
Do my rhythm, it's not dancehall, it's reggae. It's reggae. Then this In a dancer. dancehall style. Yeah, man. Dancehall is a style, okay? Yeah, man. Overall, everything is reggae. Yeah, overall. Hey. If you say overall, now it's reggae. Do you know what's rubber dub style? A rubber dog style is easy. In a son, I'm That you know, tell one artist I can't try. I know him by rubber dub, even no Jamaica. I remember rubber dog style. Rubber dub style. Right. Me tell you about Mutabaruk, I'm telling you about basic now. Hey, listen. Rubber dub style was it's your kind of style, but rubber dub style is... Rubber dub style is from 79 to about 78, 79 to about 1985. But from me and I will explain the rubber dub style. From then onwards, it became digital. And I'm slang thing, and I'm slang thing. When Smith. How is here digital with you? Rubber dub style is Nyado. You know nothing. That's what you thought. You know nothing. That's what you thought. You don't even know who is good one time. You don't even know Shaparangs. Also, don't bring out content to Faru and head to Carlos here. You report can I Japanese? Can I have to watch? Can I keep it on? And I win, but I know and I feel it. Because music is vibration, you see. So if I know the vibe, I know she can around rip and up in the wrong way. Pangurenje ngachata region Papa San Mezie. But Papa San pangandumo ziyakana famous songs zake. Papa San kana pa microphone anangatinza ukuthi. I might not know, but I might know the vibe that you was vibing it in his prime. Because mungezane prime yake anmona. Like now Zimdancehall ikunzi yapira, but Zimdancehall irigwa ndizika. Good pira hip hop better kanzi hip hop handi kurufaru handi kana ku soda tu awakwanisa kuzadza, but colors can do that. Anza killer can do that, and many people are saying yani taura tu vanhu like holy chain like anzani ana votes wewe like ananza anamwenje mtola bezatora anzi zvapira. Even the DJs themselves kana Zimdancehall yapera ka chichukurira baka motora chichukurira after Zimdancehall yapera vakutaura kuti anzi hip hop ndati ayo pane wakanzwa vachitaura izvozvo. Yes, vanongoti Zimdancehall yapera. Yes, remember chichukurira itaura iyi ndio music kurira ku South Africa unonzi amapiano ndio kurira kwaito ndio kurira avamotaura iyi yapera. Even now unozazi zvikunetsa mudhara wangu mine kuzoza zviri kuti mapiano akawandisa kukunda isusu ngozisi vanhu vekudhara tapera maiziya mudhara wangu vanhu vekudhara tapera vamwe vasina basa nazvo zvemusic amaiziya saka unovafanira vaive vangori vibrant unongoti mapiano akurira, but akudza kuti mapiano macho mumabhadhira $2 upinde mumapiano macho they can't afford. Andimona but ini ndakutaura kuti kune show yeZimdancehall artists kana kuti Soldier Love Commemoration akafa kudhara, unoona imwe mune vanhu vakazara. Saka the mentality now is ndingapromotwa namdira chipazi right wamira ndoda kukubvunza vangana vanhu vanobhadharwa pashow iyo vashoma mungozadzwa paposta ka muchitorerwa mari muchinzi chipazi ari kuita sei aiwa ari kusumudzira mageto yutsika padhoo sometimes kubhadhara futi ka pastage pacho unogona kutadza kuimba uri paposta kudaro utorova futi nemamonya utonzi aiwa upinde utozoimba pastage watorwa mbama animaona. Saka sometimes ndaibvira ndakataura kudhara kana makana mainterviews angu akabvira kudhara ndakana ndakaramba kuti I'm not a Zimdancehall artist, I'm a dancer artist kana mafunga izvozvo, but overall inini I'm an artist. Because you find me by R&B, you find me by hip hop, you find me by mapiano chakurira hip hop, you find me kana pasungura whatever. Because munhu wese is an artist, you must be able to be versatile. Unongokwanisa kuwana pese, but vanhu vakangonakirwa nekuti aiwa mageto esu akwanisa kutenga Honda Fit, akwanisa kutenga GD6, but that's not music. Vanhu vangu zvakutaura hazvina basa. Tine nyaya dzirikupisa panharaunda pamhepo pamhepo tikutaura painternet not paredio. Dzimwe dzacho hadzitaurike paredio because
munogona kudzingwa nemasoja. Yeah man. First of all, ndana Akatanga Zimdancehall. Akatanga Zimdancehall kutaura tokati mudhara wangu hani kutaura iteto claim. Ina claim. Ayo ndiani iwo ayo. Taura munhu Akatanga Zimdancehall. Tyre Vegas and PTK. Gore. Ayo andambase nekupusha. Munoziva mese ndakakupusha iyi. Musazvinyebere. Musazvinyebere. From 2006 2007 ndoba zvakatangira. Right. Wataura izvozvo it's okay. 2006 and 2007. PTK akati ndakatanga kurekoda 2008. Akati zvitanga Zimdancehall yacho 2006 sei. Aitere nini? Bozi ndiyani vision. Mandikudziwe. Tacho chokwadi. Manu yaso chokwadi. Alright. You can cut this clip andika. Mo paste. Ya ngari papa interview. Akataura kati. Inini ndaenda ku studio ndaitera nanzani. Tyre Vegas ndini. Inini ndainzwa ananzana Bounty Killer. Ndainzwa ananzana Sidla na kept on the legs of ana Rich Spice. Tell me what Bounty Killer unozi. Bounty Killer. Look into my eyes. Tell me what you see. Me know. Am I your friend? Or am I your enemy? Yeah man. Life is simple clear. As long as you are standing there, seems like it's in a dream. Yeah man, the whole about tunes. Answer none. To love preserve my soul. Love the my this was just like a launch. In the Kuda Panakatangere nini. Undora kuti aiwa mai. Vision yekuti Zimbabwe and Nito dance. And people might condemn good and Sindakatanga nazo, but they say there's an assembly and vanoziva kuti PTK and Tyre Vegas they were two, but Akatanga kunzi what ndashimbi nishona. It was me. Kwana mokari munoisa ba. Ana mokari vanodiga. Bana undijapana kurowa wakaenda kutaure. Alright, mira. Takatora kila T takamisa. Anotoziva kuti Tyre Vegas. Mira. The guys that studied. There was a guy called Aiton. Daga rekoda kamfaro ganasika. Pamshini ka. Mai rekoda ere. Pamshini. Mai rekoda ere. Tyre rekoda. Kupi. Bana wewe kai. Pana nejo panogadzirwa makombiyuta muna period. Iwe. Wachinja kutanga kuti wawo ke maita mchichinja maita maende kudze. It grow. Because Aiton angasiro yakakura notoni. Yakakura because babit bekari asingabvumidzwa kureketa dance zvekudaro. Vazinzo vanokujamba Aiton. Je first munokurekoda pana yeso mbari. Songa nembe na PTK. Mira imudzo mdaro. Songa nembe na PTK. Kana tipitika chimbayarika Nito some melodies but used to this were jeans namdara yedu zindo anamona aire kuda jeans chit unokora mangani in 33 I'm talking about guys that are older than you that started music but we specialize baitoimba reggae zokutodaro zokutoti hana kutomborekota munini reggae anakuramba aiwa zvanzi Zimdancehall iyo yautaura kakufana wotachagarisango aida zvokuimba inini amepioneer vanhu vese nyangwe vanozviziva ndavacheke pambare rhythm ndavacheke panomesi ndavacheke pamaridhim aiva akudhara isapana munoda kurohwa imini kwese kwamunoenda munofanira kurohwa because zvoa chokwadi hausara chokwadi. Yeah, it might be true in your own sense, but no. It doesn't make sense to other people. Aitani kuti vazozo aiuya achikumbira masoftware kuna PTK paganiwa pana Nigeria muna Piru mukunzwa kuti azorekoda inonzi avarohwa raganaziye because kila T aiuya sorry to say this but zvasisangumira mushe anditika achiona zibhutsu rake rakareba kudayo safety shoe rakareba kudayo maizi yamudaro wangu ari down achitokumbira achitori down maizi achinzva achitoti sadzimwe nguva kuzvati PTK yakakatsa kugadzira zita because maona saka aizosvika pepe ovha svika pakawanda vanhu ovha angoti aiwa inige ndimboenda kwaaiton waiziva ovhaenda kwaaiton ovha ndorekoda gunners but gun was there amona nyango akarekoda iyoyo karowa gunners yacho yakarowa gunners iyoyo and gun can you compare it one hit and the catalog yeZimdancehall can you compare it like that kana mazogara cheche gun ndio yakatanga kuti ndo foundation yeZimdancehall ana chisport vese ana levels sorry to say this levels nyango kanze hanza akazita mbiri
kuti wataura catalog masoftwares na PTK achitozogadzira ndapa nemahits ganio nechosport wati catalog catalog ine mahits alright chosport ne sorry to say this Zimbabwe but man munazokudza catalog reganio nogonongwe kana rine kana totichi kana 35 mahits chosport nogona kana 100 mahits but ese anofushirwa because mukona kuti chi anombona ipera mudzi wakakosha because mbeu inobereka kubva mudzi kuti izonzi fruit inonzi inotapira mudzi wemumango muti watakagarira unoyo kana wemutoro nozonzi amutoro unonaka zvabva kumudzi saka aito ndio chibaba chenyu aiwa ne one hit yake asi chibaba chenyu ndo mudzi wacho ka ganyu ndo root yezimdance kati yemastudio ezimdance kana mahits acho right the number one song inonzi muzimbabwe muno munhu ndeipi andi ndini wewe tigera cho nderechi gani records ndini uya ndiananga aripo PTK apo akamurekodi andini aiwa mina ndikubvunze pakati pa one client aita pa Tinashe zvatorereuka yawinkidia zvanga zvatotambirwa ko tairohwa mudaro wangu tichorohwa tichokondemwa tichonzi amupinde munomu tichitombofamba kuna marondera kwese chemena una DZ tichorambidzwa kurekodha tinzaya kuna na Freeman kuna nachi pana Freeman akazodonhera izvozvo because Mbare kunokwazo kunonga click vataronga ndisoka maiona kuti kina iuya kila tia iuya soja lava iuya sekelas iuya paganiwa saka kwakune 4 ndosaka kazonzi former horseman yemuzimdancehall animona takwanisa kumarekodha nyambo zvinhu zvakarema but taitakaenda uko tairambidzwa kuti ayo ndiani kwenu ndiyo kila Tyre but isu tairekodha because isu taizota yamai utakadzidza nayo aiwa ndakakura naye ndapinda paridhim opinda paridhim ovha uraya ufarirwa nevanhu saka isiri mhosva yedu boi dzangu kusabudirira dzimwe nguva dzacho vamwe vanhu tiri magiveaway vamwe tiri mahambu maiziva vamwe ndivanhu tiri mabridge utokwanisa kuyambutsa vanhuvongosvikawo waiziva vamwe vanhu ndiwo motikati dzacho unofamba nadzo unoonzanzi sei usina mbiri sei usina mari nhasi ana mari but I tell you kuti mahits songs zvese takarekodha pagani ubebe dzimwe nguva dzacho I was the core yanga iri ipapo maiziva saka never underestimate I'm not Gani. Gani was a family. There was me, Terry Vegas, there was Mega B, there was Young G, there was Young Spin, there was Tipsy, there was Quality. And then the younger family is na PTK, then the one is Zikanwe Kunzi. Kana uzikwaina magezi kan 20 ya block and wana nugadzirisa iwapo. Ndi 17 iwapo. Then mati takazo yawo ndo anga atazitaura kuti ana Kilati, ana Sekalazi, ana Kina, ana Freeman. Alright, combination ipi yainzi. Soja lava uya kugani yairamba ndi ipi yairamba. Iyi combination ipi yainzi Kilati yakayogani yairamba. Iyi combination ipi yakanzi Kina yakayogani yairamba. Iyi combination ipi yakanzi Sekalazi yakayogani yairamba. Hapana. Anamona bozi yanga iri company yavanhu 7 disciples. And those 7 disciples they are still there. You must look, you must imimi wegetekera mufana kwatsvaga vanhu vamumbo wapo interview. Kange yamanitoda PTK. Motoda PTK wa PTK ndo mutaura zvani na Terry Vegas wakatanga 2006. Kudhara. Iye pache zvake akataura akatanga 2008. Kutanga iye pache zvake. But iye zvafanana nanza. Sorry. Sorry to say this. I know. Taura. Izwa zvandikutaura. Zvafanana na Etherton Bin. Ino limeatanga neza manje. But unoza kuti ndiye aibata bhegi raJabi. Anoziva. Vanhu wakuda kuti taurisa. Aiwa ndikupinda deep down. Etherton Bin akapindwa nokukwirira 2006. Handi zvazvenyu. Inini kuni ndatanga musical. Saka unofada takapinda studio professionally it was 2006. But PTK ndiyanga side shi. Munhu wangu aibata maprogram. I started as a DJ. Zvinhu zvinotanga kure boys zangu unotanga kuchera munhu uzibezera wazopinda muzvinhu animaona PTK ini ndakazoenda mistake ndakazoenda kuMozambique eva sara kuno adizwa na babevali imotaura zvaita tonbinu aiwa example don't make those examples mfana I make that sound system here
yajeri mukarati vachubu yaigara mumba medu marekodzi acho achigara futi mumba medu kunza jowa zvaigara mumba medu handikuklema ndikukutaurira stereo 1 is the wrangwing for real. hakuna how come I knew Jabi than you? Indauziva kusiva story. Oh. Isisi takabva kunonzi kuAfrica A1 tichiteerera ari marabado paAfrica paYWCA next paIndividual pamwe vari boys ana power chitemeri retrades vangwa nefamu kumunotomo tabva ipapo vakomana ava ndo vakazowinza Jabi haasiri yakawinza revenue iwo unofunga kuti ndiwo yakawinza revenue Jabi auya ka arigara muna 30 unoziva Jabi akambogara muna 30 musoro uko noziva ndokumba kwana pawo wanga usatozvarwa tutare ma80 182 wanga uri kweriko impane usandijairire zvokudaro inzwa ndikukutaurira ka then farai shambani wakambomutswa muna nzifarai shambani amene kadhiti kavakaita kungonzwawo nemafunga ndiyakazochestira iri zimdara iri rakabva kuengland chimoko chemuna 50 aisenza kuya Zimbabwe ndakazoita mukadzi wacho hazvineeneni izvozvo handiti wabva watanga kudanana wabva wamuvhawo from Mbare to town uko kunana 5 avenue uko na 5 avenue nana Benz ikoko musoro ikoko then they formed their own sound system called level vibes. That's what my 84 iko 85 kaka kunana dandaro rockers and a frontline sounds wazvinzwa ongo azvisi zvako izvozvo ihistory yanda kukutaurira mukomana anonzi Jabi William Sinclair abva atsara sound system yaishandiswa nefrontline nedandaro abva ita yake kuZimbabwe uko avangesa vachakwanisa kubhuka sound iya yake isu kuenda kunonakidzwa tikuzvigetsa kaizvi kune imwe sound futika inonzi unit yeboys yekumfakosana dziwa nana Josiah chivaiprinda maposters madhuze nepakwinzi vaivaiseya tiri kuenda tikunozvigetsa tikuona zvese kaizvi sound system iri kugara kunana 7 kudhuze nekunonzi kuState House nemumwe anonzi Jose Moscow ndaiconnecta sound but muridzi wesound it was custom made nemurungu anonzi Jerry tangomuti Jerry mveti wazvinzwisisa izvo zvazvinenewo futi chakungobvumirira takaenda ehe level vibes are now last 3 years. Those are the guys vakapinda vakabva murabadop vachipinza etnoti digital munharaunda then they broke off vabauya Smolex musturogram Africa A1 yanga yadhakwa takutaimutsa kuno najoa takati joa anga asikwa kuna naJabi takati tise kuna na Gostalo tiri mamunya titaiti pawaidhapu iyo vari kuchi Zimbabwe Home takazobatanidza 1989 yabvaita studio 1 yanga Smolex Africa A1 nestroke yana Jabi naMiki Trade inini ndindakaipanzi ngatoita sei batanidza kuti titsvage zita uyataura rake ndangoti stereo 1 because I had a cassette I left in stitch. Yes, sound yekujamaica inonzi stereo 1. Stereo 1 is not original. Cassette audio dance, live dance. Right. Stereo 1 is not the original. It's a sound it don't exist out Jamaica. Yeah, left in stitch. Yeah. Wazvinzwisa 89 ndopakauya culture Eric Donaldson naIjaman muZimbabwe muno vaipromotwa nani naJabi na Dennis Russo vakashoterwa nemari yabva yapindirwa naLeo vaapproach achi magovernment officials. Leo was the frontman neabvangopinzwa vamwe vanhu vakomana vakwanisa kuya nerough cut band yekuchi
yekujamaica. Rough cut. Original rough cut. Original rough cut. Not yekujamaica yamunonzwa. That's not only nyana dzedze. My manje vanhu kutaura vakuma 60s 70s. Yeah. Vapana unoroma yes, rough cut. Yainga ne studio ku England but 12 Donovan Crescent in Stonebridge, London, NW10. I used to go there. Yeah man. Yeah man. Kana uda kubvunza munhu. Kana ukatsvaga record yavo ya Robert Levi inonzi Young Love. Yakatonyorwa kunzi rough cut studio address yavo iripo. Yeah man. Yeah man. Yes, doing one of our best songs. That's 89. Yeah man. I German Eric Donaldson in culture. In culture. Walk it 3 man. 1989. Organization that. 89. Then I went to foreign. 1990. It was still one. None. Then I ended up in May 19. May, June, July, August, and July. 1990 ongosaruza. 1990. Sakamfata ntauri. But me no. Hey, listen boy. Listen boy. What is 93 years? What was 1990. 1990. 90. Alright. One about 80. Saka ini mwana wangu ndina September 1990. Anditi. Zvandu kutokutaura ka. Vanhu vanozodai madhinototora zvakudhara. No. Ini ndokutaura zvinhu zvine reference. Ubata. Aiwa. Hapana wandinotya murege music. But sister akatoro mabhinya zhinzi maninja kuri. Abati mdaro wangu amembe nazokudze. The way that you have evolution. 99% of music that Buju Bantan zakarira muZimbabwe muno. You are major. Capleton, Little Hero, General Degree, Buccaneer, you name it. But I'm sorry to say this. You can't stay in your former glory. You must glory? Former glory, like glory? You're talking about the 90s. Right now, what are you about stereo? I don't know about stereo. Akatanga kuridza etatoni asati akuenda kupower achizviitira weti magumbeze pamwe I am not needs my elders. Ndokutaura ndoipinza nyaya ndokutaura kudhaya kuti etatoni chakuprova zvingeti etatoni ndokutaurira anoziya Mike Pondo ndeakatanga mira ndokutaurira Mike Pondo ndeakatanga kuridzira stereo 1 tabva isusu inini na General B tatopa stereo 1 it wasn't because I read it was because it was sexually transmitted. Sexually transmitted. Like it's not transformed through the DNA. Bumble clad. I overstand. I go my elders. I just continue. I mean wonderful. I don't know because you mean now you forgot etatonika ndiye stereo 1. As young as I am, Jandozieni nje still uyayibereka big rajapi. Anega ripirwa kupi. Aibereka before. Anega ripirwa kupi. Aibereka before. Andi jabi aifamba nemotikari. Anega anoribereka andi munhu anosvika nemotikari. Bedi rara ngotorwa nemunhu wese ari padhuze. Aribereka anega ripirwa. Saka etatona yakwana sei. Ndatingwani zvine nyanjadzi yavo kwakuna Mike Pondo before etatoni mukoma wake ukwana namaini namaigura ndineni kumba nezvomba kwauyo this must be continuous. I think those days they used to call him Mikey Fabulous or whatever, but no Mike Pondo. Mike Pondo. But in Nigeria is and I don't know akapinda vaya kunzi Gaza and Ningi and Guli
Movando mavoda naningi mavada apa ndatona akwanisa kuti find vanhu vachitamba nekutaura kana Jonosboro atomboziya kana one song yaJonosboro if you happy and you love you say rewind jack it up operator pull it out more time rewind akwanisa kuividza vanhu vachitamba because I say size yake but angikwanisa kuridza song ya vibes katoka neyamovado vanotamba my manje is an MC akadzikisirwa neichi chimpana chekuwarren park ichi chine musoro mumbe ichi wachiziya chimpana chekuwarren park chine musoro chinonzani aiwa chaimboba ichi youngson chejudgment yati chakamudzikisira kumuita MC Etaton is a selector not an MC airidza music akasirwa ndiro marecords nema-CDs but he was put down kuiswa izvezvi level anari zvakatodzikisira aiwa kutsvaga mari aiwa kutsvaga hakusi kudzikisirwa but unoziva zvinhu zvinoomaka muindustry unoenda kwaunokwanisa kubhadharwa mari dai akaramba achiridza music you wouldn't hear ho yachari black ndeyerini ine 10 years taura tine 10 years kana wakataura ndezvake kujoa kutanga arohwa nemasesi ndezvacharlie black anetenezachimba Charlie Black akabva kuJamaica aiza sound system inonzi Besedos. He was an MC aitaura not kuimba kutaura madezi airana system rashida taitonzwa dance fana kutime yako yakwana mboenda kumba unotaura iningi Etaton wotaura PTK kana mune chichemo namadinoxida it's better mombo uenda paside until azokona kukanada msapopoti kandarasa muromo muti tavana tiregererawo bosi kana uchitaura mimi ndikutaurika zvese tanga ndakamaka vanhu kandakamaka pena ka but iwo ndo waanaunsa panapa handisinda bataura mazita angu ndikuzvidefenda situation yavo ma status engines zatu kudai wewe gani haina kutanga kurekoda music any music inembwa neshona kufoni aipapo ndo pandinozomupesa it was never there 2006 mimi kutaura chinhu chinonzi pasa mira chinhu chinonzi pasa chaiche ndakazvirowa chinzi stockfella padheni pangu raindiresaka rakamuka kazikanwa nani ndikabirwa foni imimi ndotakatokopera kwamurimi kuti unozati ndine marekodhi avakaoneni ndinodati kuti pasapasa kundini una second patikazvinotakataakuitira padheni mbona izvika izvi itanekazita kaitike Mbare oke mamazvona tauzvitira padheni checho padheni ndovazvivandudza pataita kapasapasa kaitira mamakopera manowero mumakopera kataona saka mabvuma kuti makatangirwa bositokupela yakarekodwa kai saka makatangirwa kana uchida ndokupa live yacho ndinayo handisi kutaura zvinhu zvandisina ndinayo ndinamahaisandakutaura bozoona kuti chipa maviews ndopanozoona manje kuti aya maya ngona chingomao stokufela yenyezika nevanhu mari ainesuwo isi but ngona kuti Zimbabwe yakaziya kuti kune chinhu ndonziganiwa takaita pasapasa wambona munhu akona second akupasapasa kwenyu imimi makarwadziwa ndorwadziwa nini nemausei inini first pasapasa ndakaenda yangaende kwadiva musoja diva musoja akazokopera kwatiri izwa ndakukutaurira ka kwafafasitwa pasapasa kwafarai shambaruka anakina vachiimba uda kundiningi baby paridhim yekujamaica 2011 asati akurekodha kinayo 2011 kina angasati akurekodha kana song angasina kana song akakutaura kuti anga ane song 2011 ari kunyepa angasina wazvinzwa saka imi makatanga kuvarekodha 2006 muri aiwa makapenga mpana jeni yekunzi mndaraunda tane computer nelaptop taisumudza mbedha mira ndikutaurire kuti vanhu vaimbe mukuzwa tainararidza yavo saka mataurisa ari kuita yatori mundaraunda
chimonyararai mira goreva kona pasa mari kuti pasa yakatanga kuzikanwa kunzi kuZimbabwe kwaita pasa ndini ndakairekodzwa namakidhe mufana weyo Chill Sport 2013 it's on YouTube. Evidence mnayo. Evidence is on YouTube. It's on YouTube. Right. Washinzwa. Makaita advantage yemakamera. Bajipa kuna pa museum. Kuna kuitwa pasa. Kwakambo anajeri. Kwakambo pasa wapa pakaungana. Nikukutaurira. You know here. Vakutorambo zvamunyenye kunyara. Padetaura chokwadi cha. Pamangwarujeri. Mona chinjwan zvatungonesa nei. But vahombe kwatiri sisi animona but vamwe uroramba vamwe vesa aiwa ndozviramba rachisi kuti yakatanga zidi nazo ndozviramba kana kutanzana simplex aiwa ndozviramba mwana mudiki siraite maiwekani akatoyapa nozi akatokopera manozi kubva kwatiri isusu mona nyangwe inini zvangu personally nditeri vegas ndisanga ngana simba asina mbiri yekudaro but ndikutaurira kuti atondiziva and iye vana lazidi ana simbu solid ana simbu ameno akunetsa netsa mazwana vandozviziva kuti nomwe ndiri vegas because tisi zvikokodo zvacho iye inini namadminox ukutaurira navaita zvavanoita maiziva tiripo boys am any other side is adede hapana ende ezongu tiri wapeni atoendera kumberi because hapaito ndirwadza ni because I do it out of love kwete out of my likes kana tanzi ndichazolike apa Facebook kandi ndichafuza mafollowing akawanda kandi ndazonibhadhara inyangwe zvakasandibhadhara kandi ndainemirira kudenga manzwa ai but yo munhu akati Zimdancehall yapera andozviramba ndozvatoda ngoziya ndozviramba because yakatanga kutara ine Zimdancehall is very vast because kuna vamwe vanhu vanemba komesha kuna mwana wemadhanzo chaicha isiri Zimdancehall even kana na sniper nana wingi D sorry kuti wakatanga kudhara zvavo nesu kuti akatanga hedu kudhara tainzi Zimdancehall but yanga isiri Zimdancehall yanga iri Dancehall imwe chiri conscious because you must learn to define kasete udofo Zimbabwe takadzidza isusu learn to define kuti sound ndeipi because inini zvafana na Tyre Vegas nokona kutoimba afro pop voice but Zimdancehall song kuti izwa beat izwa ndikuimba kuti terera wona natio aimbe Zimdancehall but anopiwa award why for the way aska imbe Zimdancehall reason is Zimbabwe inyaya isinye imali isinye beat nemalirics way flow maybe natiwanopiwa bozi izwa beat racho nango kapinda pakana pagudugudu kana ekuchisport izwa maimbira ari kuita haisi Zimdancehall yeye bro enzo andoku akendo ina personal personal asi kumuvenga enzo anogona uya ndiwo munhu weZimdancehall ndiye munhu weZimdancehall but Wingy D Freeman Pop 10 natio vakwani kuZimdancehall avakwani kuZimdancehall pakati paZimdancehall award saka yo wanogara pro artist saka yo unotiva nemba shia avanemba vane fusion because anokuimbira afro pop anokuimbira dancehall anokuimbira reggae because reggae is different from Zimdancehall because you can't tell me kuti Zimdancehall ni reggae zvakafanana mukona inonzi yongamboisa dombo iveonaitsomuyairiva mutanzi Zimdancehall aiwa Zimdancehall chakamira dombo Zimdancehall kana uchinudza kudaro hauziye music we are a fan but if a critic if a producer if munhu aya anokwanisa kuinvesta in the music industry you can define the odds kuti my this now is yapackage yakadaiwo maiziya awaita bomba now Ajita njarowa I'm ready.